Sorry, Stella ndinonzi Chapatwa Kwaza. Ndiri mwana wavo Kwaza. Ndakatumawo sekuru vangu ndinogara ndikarandosaunda ndinosaunda. Ndakatumawo sekuru vangu vandi vatumo. Ndakatumawo sekuru vangu vandi vakiwo one room ndauyo ndinowana pekugara ndichivakawo musha wandakasiwana pakuramba. Asi pandakachumirawo mari vakanocheresawo foundation yaiyo one room vatenga zvitiro zvezvikwangwari zvipa one room ipapo. Asi vachipedza kuchera foundation vakanondifonera vachinoti foundation iyi watoapa mari kunani nasekuru. Sekuru anonzi ani shamba? Sekuru Tende Wachiwata. Tende Wachiwata. Wadye wata. Wakawapa mari 1,000 US. Wakawapa nini? Last month. Last month in October. Kuti wakuwakire? Ndio kuti vandivakire wangu. Wakawapa 1,000 chete. Wonguma. Ndobva zvaita sei? Ndavatumidzira vachibva vacheresa foundation iyoyo one room. Vatenga zvitinhu vaisa patsede. Vachibva vandifonera vachinditi foundation yandacheresa yafushiwa muzukuru. Pamushapani pa? Pamushapa Hope wacho. Patakasiwana papo. Pamushapa baba wako yo. Wonguma. Hope Kwaza. Chanesa chi? Foundation pamushapa pa hapana dzimwe dzimba? pane yanga iripo yavakasiya vavakayo asina nchiri mudiki iripo yoyo. Akafushira foundation akafushira foundation handisingoziya asi muone vandikuita ndikuona vakomana because ndichibva ndadzikura chisiya nyika kadaro ndichitibva ndauya kuno ndichisvika ndibva ndanoenda patete kanobvunza tete kuti ko tete munoziva here zvikuitika? Tete wapi? Tete memarwa toda mazita munomu Julia Kwaza. Okay. Saka wati Julia ndiye akaudza kuti takudzwa namunyaradzi ndo akafushira. Ndakaenda patete ndikasvika ndikaenda patete ndanobvunza tete ndikati ko tete mungato ruzivo here zvikuitika pamusha apapo sinzi muri padhuze mungato ruzivo? Tete vakanotipindura vakanonditi akakudza kuti ndepako ndiani nomupinduro wakanondita aya kuti asi munoziva kuti apa nepamushava ndepakandakasiwana baba imba iyi handisikufungidzira ndanosvika ndakanobvunza tete tete akanoti akakudza kuti ndepako ndiani ndichivabvunza kuti chiko chikuitika ndanosvika ndakanoona pafenza paiswa mapamba mushure menge foundation yafushire kutanga ndanosvika pazofenzwa paiswa mapamba pakati peyadiyo ndikandobvunza tete akanditi akakudza kuti ndepako ndiani? Yedza usangana nemudzi wati iwewo foundation yakafushirwa. Wonguma. Yakafushirwa nani? Vakafushira ndisikuziva kuti yakafushirwa. Saka usikuziva. Saka posewo mangarira takudzwa namunyaradzi. Takudzwa namunyaradzi ndaenda patete chinobvunza tete ndabvunza tete kuti chichi takanoti akakudza kuti ndepako ndiani? Ndikati tete asinozoti pamushapa ndefamba takakupopota ndikati aina handingakwanisa kuita sei handingakwanisa kuita kuchinjana nemazi murunhu ndodati tione kuti zviri kudinga pakufushirwa kwefoundation nemazita yatakudzwa namunyaradzi. Zita raro kunyanya kutaura nezvaro nderatete wadi kumangarira tete ndadzokera ndichisumuka pana tete ndichisumuka ndichienda kumastendo chinobvunza vanhu mari aidayo vakaonana vakomana vachiverenga nhano nevanhu vaitengesera. Zvadaunzwa kuti sei vakatengeserwa vacho ndona vakomana ndo vakatokwanisa kupinda angakura vatengesera ndingandikaya. Alright, takudzwa tichiko ruzivo rwako maererano nemhosva rupomera
pindura kuti gaga mushanda kukurudzirwa mambo pasini pandakatengesa nepamwe wakatotengesa vatengesera vanhu vatengesera havako zvaizvozvo wakatengesera vanhu vanga vatengesera vanhu vaviri patenga inzvimbo yanomuchi wakaiwana kukunzvimbo nzvimbo yakuona vanhu vasati wachonza kokugwaza iyo shamari pane munhu anonyorwa pachitupa kuti kokugwaza anonzi koko edna ko takazwa chicha mukoma wako pakukuri pakuti baba vake nababa vamwe kazi saka uyo munyaradzi anopindawo papi pane munyaradzi anopinda pane vatengesa chitengi but iye munyaradzi baba vake but same brothers nababa vatatu saka akatengesa pandiani ndiwe here kana kuti mese kana kuti vakabasa ndakatengesa ndiwe uyo ainge witness munyaradzi tipo ruzoro panyaya muri kupomerwa inini ndayaenda pakatengeswa munda yakanembwera ezvekutumisi kwese kuno kwakagora munda ndaireko vakomanisawira vakwanikutuaaasi vanga vasipo ndiva pakagoyerwa nzvimbo tafadzwa iwa kwangwari takudzwa pakagoyerwa munhu ndikanga ndiri munyaradzi vakuta munyaradzi wekuti pakagoyerwa nzvimbo wakanga uripo chigoyerwa naedinakwaza waideko zvakaitika rei vakomana vakanga vasipo pakagoyerwa pandanani tafadzwa natakudzwa saka patakudzwa unopazera patafadzwa patafadzwa pakagara kana munhu bati pane imba iri isina kupera yakaiswa nayo yakafanirwa vake padare kana paine zvamuda kunzwisisa tokumbira mupindi ndandida kubvunza ndinoita kuti ndimakafushira mushure wokunzwa kuti munhu yazvarwara paenda kuvara ndakatengesa mangwani ndakatengesa watengesa panzvimbo pangu panorara yadarwara wakamudza kuti tisatengesa takasatamufushira saka wangonzwa kuti akutoitira pamushira ndingati ndingamuona mujobhi ndokabva nyaya dzakadzakati patinenge tataira nenyaya iwo wauri kuti makagovaniswa mastenauye uyo anga asipere kugovaniswa angasi haana kupuwa pake paripo pake paripo makamuratidza anobaziva papa wakapuwa iwo nago mastenga iwo wakapuwa nagogo here kana kuti wakapuwa nago andakasiva nababa vakashaya iwo wakapuwa nago iwo wakapuwa wakasiwa nababa amusha baba kwete kuti kawakapuwa nago iwo ndo wakapuwa nago baba wako vane stende vangwane stende vakomana tiri kuti 8 vakomana vana vagogo saka muinda uyo vakangoita mudaaiswani gogo vakatipa stende vakana vakomana nese vakapawa mastende zvakanaka rega tikumbire mangu atibatsiro tofamba sei mukuru arabatsiro kuti tofamba sei asi kuzvakwediro kana nhaka iri nhaka yemunhu zvakatonaka kuti mhuri yese iringana pane kutengesa nhaka
handiti kwete kuti munhu kana apuwa munda ukasiwati kurei iwe utengese kuwanika vari kutoshaya uzowanika vondo vaitopa nhaka uye ando vaitopa nhaka kwazvikuru saka vazvikuru vamwe kutoona kuti vamwe vari kutoshaya vamwe vari kuwana pekutengesa kuramba kuti paridini hazvitengeswe nhaka haitengeswe zvisinei saizvozvo nyaya yekwagwazi remember takamboita nyaya yedzekogwazi vazukuru vainetsana nenyaya yemindero kuda kuitende it's a different case zvayo mazita akuda patinambaona vana baba vao ndomwando vainetsana kana kuti vakuru vavo vainetsana nyaya iyi zvatoda kuita iwe tafadzwa iwe takudzwa nanyaradzi toda kuti tiuye paground timboona zvamuri kutaura nezvazvo tiuye kwagwazi motiratidza tafadzwa uchitaura kuti baba vangu wane mudamba munda wababa wangu ndeuyu uri kugumira iwe uchitaurawo pauri kuti ndakakuona nambuya vako kusvika dare rione zviri paground tisati tataura nenyaya saka zvatoda kuti tiite toda kuti dare risumudzwe nemi riuye kumusha dare rine rinosimudzwa nembudzi imwe chete mbudzi yedare rinoita $60 inobviswa newe mumhan'ari nemumhan'ari handitika zvida kuti tafadzwa unobhadhara $30 takudzwa nanyaradzi unobhadhara $30 yekusumudza dare asi kana maenda kwagwazi mukaona mbudzi yedhora kutenga mbudzi yedhora yekusumudza dare huru yekusumudza dare ukaona iri yedhora naimaita manza mova nembudzi iyoyo toita remende kuti tiwe kumusha handiti touya toona nyaya yacho iri paground tichititauri nanatete wenyu varipo nevakuru venyu varipo tichitauri nhoroondo yenhaka dzenyu magoro vadzakaita tozopedza nyaya ino next week saka zvikabuda pano takuita arrangement yekubvisa chii yekusumudza dare yekubvisa mbudzi iyo munayo unatisiya pasina munoa ofisi pakati pesvoka munobvunza maguda pamunobvunza pao zvakanaka mofamba zvakanaka toonana zvotonoa